Zita rangu ndinonzi Dr. Lentwa Nyati. I'm a medical practitioner and also practicing traditional medicine. Ndakazvarwa kuGwanda. Ndakatanga kusvika muupenyu hwangu kuziva chivanhu kuti aiwa kune maspirits emusha aripo anoita zvekurapa ndichiri mudiki kuti kakura, asi ndichingokurudzirwa nyaya yechikoro ndikava munhu akatevedzera zvechikoro despite kuti I grew up in the rural areas, disadvantaged. Semunhu agara anga achiziva kuti zvangu mashandiro angu ibasa randakapiwa nema ancestral spirits kuti tichada uende kuchikoro worapa kuchirungu wozorapa kuchivanhu zvekare. Saka pari zvino ndange ndichishanda kunyanya kuchirungu, ndichishanda muzvipatara, asi ndakutozviitirawo zvangu zvesejari zvechirungu medical. Basa rekuchivanhu rashedzera, ndatanga kuchivanhu ndo zvandave kuita general practitioner. Saka izvinezvi ndo pasvika pekuti varedzi vemabasa vari kuti aiwa washi wakuchifanira kuchiita basa raunoziva kuti ratakakupa pekutanga. Ndikachizoti asi unofanira kutanga waenda kuchikoro waita wapedza izvinezvi uchipinda mundima yechivanhu. Meanwhile ndiri kuchikoro ipapapa ndiri munhu aienda chinobatsirwawo nevane matare avo nanhasi vanondibatsira ivo including yosekurisi vanhu. Unoona zvinhu kunetsa, ukaona zvinhu unoona zvinhu kunetsa wochienda kakune vane matare vokuchikuyambira kuti aiwa uri kuchikoro asi uri kurapa kuchirungu asi une chipo chokurapa kuchivanhu, gadzirisa. Saka upenyu hwacho haudzikami nokuti wava chiremba vanorapa kuchivanhu usina kugadzirisa kuchivanhu kuno. Pamusaka pekuti dare iroro rechivanhu ndo vene vebasa iroro rauri kuita kuchiva kureva kuti mumusha mumaspirits ma-ancestral spirits kune vamwe vanoita nezvechikurapa kuchipatara nezvechirungu, kuzoita vanoda zvemakwenzi, kuzoita ivo vene vacho vanoshanda nemhepo idzodzo. Izvozvo zvinowanikwa chaizvo kakawanda. Vamwe vachitouya kwandiri vachitoti aiwa murirapa izvi asi ndakurotai muchindirapa muri kudara. But then you find that in Zimbabwe, I think the challenge that we have is there is no proper relationship or collaboration or coordination between or integration between the traditional side and the medical side. Saka kana ndiri ku medical side, I follow the rules there. There are regulations. Andigoni kuti aiwa chiuya tiende kumarooms echivanhu ndikurara, ndingatomutumiraira kune vamwe vanhu. Yes. And also ndenda assess a patient. Ndaona kuti wongo uri kunetswa nechivanhu but chakuunza panapa pane chirwere chenyama, nokuti kune chirwere chenyama nechirwere chemweya. Saka izvozvo ndo zvandino assess kuti hai wauya kwandiri nokuti une chirwere chenyama. Chirwere chenyama ndo pana zvakafanana nekuti munhu
pinzwa nengozi kana zvikwambo munjodzi yemota wokuvara uchokaguma aubvi imomo uchienda kuna prophet kana kumatare azviiti wadimuka guma. Saka unofanirwa kuita choice inoita kuti urarame as a patient, because chakakosha pamurwere kurarama nekufara kwake, not kuti akaita an uninformed choice anganofa nezvinhu zviri simple. Zvinorwadza even murapi wacho kuti patient ndaedza kumuadvise kuti tanga waenda uku wonogadziriswa zvenyama, wabva uko udzokere, isu takadai ini ndakadai ndinorwara ndoenda kuchipatara ndikabudamo ndoziva kuti no kune zvimweya zvandofanirwa. This is the kind of I think ningirikire yatinenge tichida kuziva kuti tibatsire nayo mapatients, because vanhu vane zvinhu zvine belief mukati zvinonetsa, zvinotinetsei. Zvakafanana even during the advent HIV you would find kuti munhu unozongofa because of my beliefs being misled nezvinhu zvirechi. Saka tikuda inini vavariro yangu from my experience ndiri kuchemera kuti pave neintegration between the traditional, we have a traditional, there's the traditional council, there's the medical council. There should be a way of integrating these two, the traditional medical council, in a way kuti vanhu vakwanisa kuita ma-informed decisions ekuti anovabatsira paupenyu hwavo pakurarama, the survival chances. If a person needs a traditional healer, they need to go there, vave well informed. Kana kuri kuti nyama yaita dambudziko, the traditional healer can also treat that, but the patient needs to be aware that there are certain things that need kuti vange vari kuenda zvavo vonoitwa, vakapedza uko vonorapa kuchipatara vochizodzoka vachiuya vochiitira zvinhu zvavo zvemudzimu yavo neupenyu hwavo nenyama dzavo tichirarama takadera. Ipapapo ndo pari bled is not clear for most patients. All these claims dzinenge zvinotibatsira kana pakaitwa integration yakanaka, zvinotibatsira pakuti ava anoti ndinorapa cancer inenge iri pastage 4 isingarapike. Munhu unofanirwa kuti uti, because in the medical side, you're on the medical side, for you to claim that I can cure chakati, you need to do a research. A research means kuti unopiwa varwere vacho zomonitwa zoonekwa kuti okay takupa varwere 50 wati wewe hebi yako inorapa chakati wapiwa vasurvive havangani. Belief ndo panenge pane dambudziko. Isusu inini belief yangu ndeyo kuti, or from my experience ndeyo kuti panofanirwa kunge paine evidence yaka chinhu chakanaka. Area iyoyo needs to be explored zvakanaka naka through research. There should be funding for it. Kana uchiti unorapa cancer unopiwa mapatients, zinoti mapatients they are there, then there should be funding yekuti munhu iye aite research, then zvichizobuda zvisiri zvokuti tingotaura. Kazhinji zvokutaura hazviwanzozobatsira, because patient kana yafa uko kuri kuti kuchipatara because kuchipatara vanostaja cancer handitika vozoona kuti apa patova terminal hapasina zvatinokwanisa kuita. Then kutraditional vochipiwa mapatients aya vanoita zvemaapps zomonitwa ka zopublishwa ka. Avabvumi manje vanasivanda nemishonga yavo because believe avaipe kune medical side, unopiwa patient. Why are terminal? Aiwas unopiwa patient, handiti wati ndine mushonga unorapa cancer ndizoka se unopiwa mapatients, ukapiwa 10 patients vanopiwa zvinozwa nemapatients uchivarapa ka nemishonga yavo, kuchiitwa follow up. Hakuna munhu anotora mushonga wavo. Mushonga uchava of interest
after varapa mapatients vaatenda kumapatients iwayo vakapiwa varwere vavo vane cancer, terminal cancer, vochivarapa nemushonga wavo vainawo kudhare kwavo ndizvo. Then koitwa follow up kuti okay vasonda takakupai mapatients then mukavapa mishonga yenyu ndizvo ka tione vapona pazviri no tione nhamba yapona ndo panenge pano create a problem because kuchirungu uko kune mutemo kune procedure inoti auti mushonga unoshanda usina kuitwa put into test noti zvinopa false hope sometimes kune patient ko chinganetsa ipapo kuti vasanda vapiwe 10 patients kana vaine mushonga wecancer patients ziya vorapa patients avo kana vanoenda kudzimba dzavo kana vanouya kusejari kwavo kana hama dzavo dzino vorapa over a period benetoona vapona pazviri kochizonzi havasivanda mine mapatients 5 uko kuchipatara vadeclare kuti is terminal is advanced ndizvo ka saka inumi mapiwa mapatients mara vangade vapona nemishonga iyo ndizvo zvinobudisa ka patient mushonga wewe unenge hausiri evidence yacho inenge kana kuti cure rate ndo panobuda ka cure rate ukaona vanhu 50% 70% zvichikwira kudai good percentage yerecovery ayo anditi vanotoutsvaga mushonga wasekurisi vanhu kuti imimi nemushonga unoshanda. That's how their products can be promoted now, patented and then they promoted zokuti vanenge vakuzowana maclinics vawana mushonga wecancer zvikazisaite zvokuti inini ndinorapa pachivanhu ka right kusekutini kona I'm sure it's possible to get even patients at who still with the early signs. I'm sure it's possible because you are going through a research council. So I'm sure you can register now with them kuti ndinoda ndine mushonga wandakawana, which I believe kuti unogona kubatsira ma patients. But you always prove yourself. It's easier to get to prove yourself. For now, it's easier to prove yourself on someone with an advanced condition than someone whom we know that they can benefit on the medical side. On the medical side, it's definite that they can benefit. So you would now need their consent and also the regulations from research councils, which that person can be entered onto your side. But we can run parallel or together. Because the medical side, yakatoita research conditions akawanda akutozikana. The way it cancer at any stage 1, the way it is treated in Zimbabwe, that's the way it's treated everywhere in the world. Fambirana because research. So, and some of these researches, they were not done here. Most of them, in fact, they would have been done in other countries. But it's also where is literature. Some of them, it hard to know. So what we are saying is, could uplift at the traditional side. Could repeat test them sugar. And the only way you can prove it, it's easier when you have someone anzi uko batoti uko kuno kutaskoni. This one. Now you have a chance to an opportunity to even my cases, my patients are actually. Because patients once are informed, because there could be legal problems here. You could know, but the patient are volunteer because the moment you know it was research we are still early stage, which is treatable, that can present problems. Because you know in terms of knowledge and
kusati kwava enough evidence, because zvakafanana nedrug on the medical side develop a resistance, a medical drug, and for it to be approved and used inenge yaratidza kuti inorapa out of 100 people, inorapa how many vachipora, very critical, different stages my illnesses. So that drug it should be proved that it can, when I have 100 and they can up over 90%, it's usable. That has already been done. I think the medical side enjoys the advantage. Most of these researches, they are done in developed countries. There are some that are done here, but the majority of them are done in developed countries where they have resources. Now remember, they came with this culture in modern medicine. Yes. Yeah, and it is now refined. So we're talking of ours, traditional, which needs to be demystified. Even in order, this is my belief. But what we are saying, like in the I need TB. There should be no question about that. There is no question. And I would have fun going to hospital. One of you am showing a free. Don't delay that person. This is what we want. Refer him to the relevant place. When the clinic on register that person will come back. It's not good. Traditionally playing second fiddle. What we don't want is who visa competition area unnecessary, which is not helpful to the community. And bring in knowledge. But like I'm saying, if a proper integration and relation between medical and traditional, I should then see Munu Pipe and Doti and there was a Gurusman. He couldn't use Rugunesa in the was a Gurusman. Uno Batsio. These are facing my legal consequences. Which I could divert and in my lessons, and these are facing my legal consequences. We all know we now living by and large is the adopted modern Western life, kind of life. I'm sure I only things have changed. The fact that life you find even the way you wrap up Western, it's a bit more purified and more new. But pedu paka cautious asi pachine this is why now we have even prophets coming and hijacking. Well, those are beliefs. People are allowed to go wherever they can go. But Isusu, we have got a product in the traditional side, which we need to promote. It can only be promoted if it's subjected to research. Traditional doctors are agreeable to research. I'm sure so. I haven't really spoken to them in detail or in much detail, but I think they should understand the only way they can put forward a case, and it is good traditional medical in the way I told about it develop it promote hey so kune research kune zvimwe series research kanotigadzira mudzimu vane nzira kune nzira yakungogadzira mudzimu uko zvisingaitombonide chipatara ndizoka zvakawanda zvinoitwa in the traditional practice zvinganide chipatara. What is the discord between the two? The discord then comes here pa situation iyo ndio iri atukuti ndo vavariro yokuti
polishwe pambopolishwa because by and large traditional medicine is got the bulk patients and my problems another traditional approach zvisina zvechirungu but kazhinji manje you find confusion mumapatients kuti kune zvimwe zvinhu zvavanoti vachifanirwa kuti vongonoitwa quick fix vadzokerewo mumonoti ndine mushonga unorapa bp but zvidhoma chaizvo ka unorapa bp neshuga sekuru zvidhoma chaizvo ngozi nezvikwambo zvinenge zvichinetsa mhuri musati mazvipedza hazvisati zvakurirwa zvinezvo zviri kungonetsa vanhu possibly kuda kuedza kuti reach a situation whereby our society becomes more informed in as much as they've got their own choices but they should be kune vachaita pick up wozvinzwisisa zvazvinoreva to avoid because hakuna chinhu chinorwadza ndikuti unorapa munhu wongofanirwa nechinhu chinorapika this ndo panenge pane inini my observation. So my belief in ndekuti even the traditional side vanhu they should be equipped with the bp machines nemasugar testing kits. These things zinongoda I think it's something that they need to be aware of. There are certain things from the medical side that they can use, that they can do as well. Maswika kwasekurusimani but mune bp mukachekwa bp you can actually munotosvika muchirwara nenyaya dzebp nenyaya dzeshuga ungopirika chete wekutesta momupa mari yake yokuti akutesta ishuga motoona aiwa shuga yangu yakakwira kana kuti yakadzika chimanyirai kuchipatara munopedzera kuchipatara modzoka mangwana munodzoka you would have picked up some mabhatara consultation mabhatara yekuteswa tishuga those are zvima procedures very simple ndokuti once you harmonize the two practices